vanozivana vese namemtsigiri vanozivana kunyemba tutseke mani hauzizivi tora nyama yako yakaisa muchamangu handidi izvozvo ini tora nyama yako unodyira kumba kwako satani kunyoko mani pamata pako Dimoni right iwe vanti iwewe ndiwe uri kunditadzisa kudya nyama panapa mukwasha wemasvingo mwana wani chimwe chacho chinodzi wakaura aifomfo musikana chazvitonga napatireka akafa musi unouno murume wake takamufuna anga achembera zvake eite something but patireke wafuka wagumuka kumakora apatogumuka kuti muri kumunyepera kuti ndiyakasiya zvitoko prophet munonyama prophet patireke agumuka kumakuva kuna ngozi atina ngozi hamuna ngozi atina tarisa kwandiri Bahasha TV nyaya sezvadziri nemhosva huru yekunanga mai mutsigiri uroi uchiti ndivo vari kukurwarisa muraramo yako kutaura seuri kupoterwa nekudaro mwanangu huya nemashopeshope ako nefakazi dzako dzose mudani ini amaitsigiri ndoda kutaura chokwadi pamberi pamambo ndoda kutaura chokwadi pamberi pamwari kuti mwari anosunungure kuti mwari vatisunungure amen amen aleta ufike pamberi pamambo kuti inaleta ndotaura chokwadi pamberi pamambo kuti mwari andisunungure pane zvandakataura amen amen amaitiimatinge pane vari muromu vane nhau yakafanana naiyoyi naamai ava kana kuti naamai ava zviratidze abuda nai pamusoro imambo pamusoro anobaba nanamai nyaya yangu yakamira sekudai rimwe zuva svondo rapera pamusoro yada zoti dependent ari kubvuma nyaya iri kana kuti ari kuramba Aleta, munobvumirana here zvekutaura amai kuti wakavananga urori ndaitohwara naisi kuzvisiya ramba nyaya naitaura itingi pamusoro imambo pamusoro yana baba nanamai svondo rapera mai musariri vakauya vanovari mai waaleta vakati mai mutsigiri ndashedzwa kuma12 dzeusiku nemukuwasha kumba kwake saka ndaona mubvana wangu achichema achiti ini ndine zvigoma zvamurova ndiri kuroya nemi nehanzvadzi yangu nemunin'ina wake nemukoma wake saka ndisu tine zvigoma saka mai mutsigiri ndabatikana ndoita sei ndikati endai kwasabu ina handigoni narimwe ramai vaaleta ndobva mai vaye vakaenda kwasabhuku vakanotaura kwasabhuku sabhuku vakatuma munhu vakati huyai friday yo takaenda nekomiti yavo tikagara pasi sabhuku vakabvunza nawii aleta akatsimbira akati imbwa yemunhu putseke usanditarise uri muroyi wakabva une uroyiwe watadza kusakura nyimo une zvidhoma
uda kundiuraya pamwe chete namai vake. Ini ndakabvunza kuti iwe unondiziva here iwewe? Zvikanzi ehe ndinokuziva iwewe. Ndikati wo. Akapfuurira mberi achituka achiti takabatana namai vake pakufa kwababa vake. Tikamumuna makumbo avo. Takaona kuti makumbo haana mafuta, saka takuda kuuraya iye. Aneta. Ndakati tinotenga. Sabhuku mazvinzwira sabhuku vakanga varipo nekomiti yavo yose. Ndakarwadziwa. Ndauya muno mama kuti ndisunungurwe. Ndakabatikana. Aneta. Zvataura mai ava, une chaunopokesa here? Ukana nacho. Vane zvavataura, zvekuvananga kwavakaita. Ini ndairwara ndisi kutombozwa kuti ndaita urombo. Unotaura marwariro awaita iwe. Pamusoro ini ndakati Fred wakunochena kumatunda ndakatanga kunzwa mudumbu ndakaenda kutoilet. Ndichitoenda kutoilet ndakatodonha murodi. Saka uku ndaiti ndichichaya kundichinzwa kunge munhu ada kubuda mweya, kunge ada kurutsa ndasinganzwisisi zvandainzwa. Ndobva ndadaidza baba kwangu ndavamutsa ndichienda kuya. Ndobva ndavadaidza ndakatadza kusumuka pagomba ndobva wauya ndobva vandibata ruoko ndobva wauya kumba. Tichiuya kumba kuya tichigara ndopandakanamatira zvese zvava zvakuzoitika ndisi kutomboziva kusvika vhiki rese ndichirwara, kusvika mwana asingachamwi, kusvika ndazoenda kunorapiswa nehanzvadzi yangu yauya. Ndopandava nani ndopandikuziva ipapo. Ndakatotanga ipapo ndasana kudumbusa. Saka unotendawo kuti unogona kunge wakazvitaura usingazivi uchivhiringika pfungwa. Ipapo semunhu aivhiringika pfungwa handisi kuziva kuti ndakataitaura kuti ndibati zvakanaka. Ndati unotenda kuti wakatenge uchivhiringika pfungwa zvokuti unogona kunge wakataura mazwi aya here kana kuti wakatoita izvozvo. ini ndinongoziva kuti ndaivhiringika, saka zvandaitaura kuti handisi kumbochiziva kuti ndaitaura kuti uni. Saka wakanga wakapoterwa nemweya uchada kuziva zvaukuita. Ndisi kutoziva kuti chichaitika pakurwara kwandaita. Unochimbozviita here kana? Handisati ndatombozviita kubva ndichibereka. Saka vanhu vava kuti uzive kuti pane zvataurwa namai avo, kuti tizive kuti chokwadi nekuti vataurira mashoko avataurira Ndokuti mashoko yacho. Akati ini ndine zvidhoma pamwe namai vake. Vakamubereka varipo. Tuda kumuuraya nokuti nyama yatakauraya baba wake vakafa manje vanga vasina mafuta. Saka takaona kuti havana mafuta taakuda kuuraya iye. Saka tine zvidhoma. Ataura shoko iroro akaramba achitsinira pane komiti naSabhuku. Amai, ndinoda kumbonzwa kwangu. Uyu unogara kure naye zvakadini? Tinongoti tinongiri mhiriyo. Iye ari kunge kumashopoko. Makambonzwawo here kuti mwana wenyu uyu nemumwe musi ari kuvhiringika pfungwa? Uyu ndisingazivi magariro avo nekuti takangosangana mumushaka. Aiwaka mai makohanoswa ndikuti makambonzwa here kuti aleta uyu ari kumbovhiringika pfungwa? Komai amai vake vashamwari venyaya ndekuti ndashamwari venyu? Handina ushamwari navo, handivazivi kwavanobva. Kune chokwadi chokuti makatonzwa maziye vachitaura kuti varikuda kubasa yavo nekudya aleta. Kutaura kwake ipapo pamba paSabhuku. Asi amai vake aleta hamuna kuvanzwa. Hamutori nakanaizvira amai vake naakataurawo navakataurawo. Amai vake ndo vakatanga kundiudza vasati ndini ndakavapa mukana wokuti tiendei kwaSabhuku nokuti vaititsimara handina. Ndikati tiendei kwaSabhuku zvamazvinzwa zvichitaurwa. Saka kwaSabhuku ikoko ndo kwavakanotaura nyaya yavo.
Sabhuku ndobva ati tiuya ikuno tichibvunza nauyati ndobva akawedzera mhepo dzake kusimuka dzichitaura kuti uri muroni makamuna baba vangu achitaura kuna mai vake. Hanzvadzi yake iripo, vese vanga varipo, hama dzake. Imimi sokuziva kwenguva munoita aleta uyu anombovhiringika pfungwa dzake. Ini handisati ndanzwa pano, handisati ndisingazivi kwavakabva. Imimi manzwiro amakaita kuna mai valeta uyu havakutaurira kuti arikutaura kwaangapi. Makafunga kuti aleta uyu yakupenga here kana kuti pane zvirikuitika paari ndazvitora sei? Inini ndasekudemba kwavaita ndakaona kuti radambudziko pavari. Ndikati tiendei kwaSabhuku munotsanangura tinzwe kuti Sabhuku vachati kudii. Sabhuku wacho ari munhu? Vari munhu. Vakuda vanhu zvirimo Sabhuku ndiri Sabhuku ndakamirira Sabhuku ndiri Sabhuku ndiendei ndimitori Sabhuku wacho kuti ndakamirira Sabhuku ndiri Sabhuku wacho ndirimuyo yavadii mazwa ataurwa naamai ava manzwa ndanzwa chokwadi ndina akanzwikawo akataurikawo here ndechokwadi asi uyu mwana uyu Sabhuku anga ari nomwoyo kana kuti ane kurasika njere kwaaivana kumaonera amaizviita zvaitaura apa zvaiti zvidhoma zvainzi zvidhoma zvainzi zvidhoma zvaitaura apa ndo zvaitaura kuti zvidhoma zvaamai vake umwana uyu zvichinzi zvinoshanda pamwe chete naamai mutsigiri apa saka zvavari kutaura izvo zvaamai mutsigiri ichokwadi ndo zvaitaurika nezvidhoma vacho. amai mutsigiri ndakubvunzai zvakanaka mwana wenyu handizi anombori nekurasika njere here kwana? Handisati ndazvinzwa. Chandiri kuda kutsvaga kuziti ndidzorere state yemwana uyu kuti anga akapicha kuti paitike chinhu ichocho. Saka sekuona kwatiri kuzviita hatiri kupudura kuti ndizvo tiri kuona sekunge mwana uyu akanga akurasika njere achiita seanga asiri amuzviona kudaro Handisi. munhu unose kana ndataura zvakataura Handisi. Ini ndoda kuziva kuti chii chakamboitika. aleta unodya nyama yemunhu asi wazvinzwa zvakataurika kuti kutaura kuti ndakamuda mapfuva wazvitora sei? Inini pane zvaitoitika nekuti inini handisi kutozviziva, saka inini pandiri pane zvaitoitika panguva iyoyo. Saka tongochiti wakazvitaura asi wanga usiri mviro waivhiringika. Aiwa, hakuna kutaurisa vanhu vakunzwi uri kutaura here kuti zveve kutanga here kana kuti wakambozviita? Kwete, handisana mbozviita zvakatotangira ipapo. Asi wakazviziva kuti wakanga wakutaura zvausingambozive zvausingazivi? Kwete. Waitaura zvawaiziva? Aya, ndaitaura zvandasingazivi. Aleta ndikubvunza zvakanaka. Aleta izvi zvakaitika ndezvekutanga kana kuti hazvisi? Apa ndekekutanga, hazvisati zvamboitika. Zvokutotaura nyaya yavo sikutoziva kuti ndikutotaura ndekekutanga izvi. Saka zvinoreva kuti kunogona kuva kurasika kwenjere kuti usatadze kutevera nzira yezvauda kutaura kana zvekuita handii. Saka tongochiti wakanga wakurasika njere. Kogona kuri kurasika njere nekuti handisi kutoziva kuti amai tikati mwana wenyu uyu ari normal but musiwo
uye akanga avhiringika asikanjiri munochikapa. Mazoenda pasabu wakaramba achikontinya here kutaura mashoko iwari. Akaramba achikontinya pakomiti yanga iripo vese vatizvinzwira, ndikaramba ndakamutarisa. Akati ibvai murimbwa, usandichichidzire, wakatadza kurima nyimo dzako kusakura kunyara huroi. Pamusoro yamai mangu wataura pasabhuri ati ndakanzwa chinzi zvidhoma zvichitaura. Hamene sabhuku makanzwani zvidhoma kana kuti makazvionose apa mumwe yavo kutaura kuti haasi kuziva. Ndoo zvazvaitotaura kuti zvidhoma zvaitotaura kuti zvidhoma pasati pane pfungwa dzekuuya kuno kudare zvakatoti ndikuzwa kuti kuchaendwa kunzi kudare kana ndaikoko tichataura pamberi pamambo, mambo vazive uroyi hwemusha. Zvakati tichanotaura pamberi pamambo, mambo vazive uipi hwemusha. Vanotokonya zvidhoma zvacho zvidhoma zvacho kana muchiridza ngoma kana muchiombera zvichedzedzo yetu zvinouya sezvidhoma. Zvakati tinogara mudunhu akambobvunzwa tinobva tataura nekuti ndepirimo zvinogara mudunhu. Saka zvakati takambobvunzwa yakambotanga kutaurwa chete nhau yacho tinenge tichinzwa tinopindura. Kana iri ndiyo nyaya yacho changamire yekuti zvinhu zvinotaura zvidhoma huya vakuendera handiti mai vako inini ndiripo pana vakavhura tete varipo va ngazvikudeka zvidhoma buda tione. Ndichaona sekutaurwa zvakaita zvichizasikisa zvipedze basa razvo. Ndiani aleta ukunzwa sei muviri wangu uri right pane zvaukunzwa zvikudako right ino chakamiri aleta haasvikirwi baba vake azwe kuti mhepo yaitaura pamwana wavo ichii muchizodzokonoka manje muchiuya manje unokutogutikana kuti chikurumba kuti zvitoma kana kuti hazvii zvitoma mhepo chete here kana kuti haisi mhepo chete Inotsvaga murambi kune vanhu. inotsvaga murambi kuvanhu. Ngatiengere ngoma yenyu nokuti ipapo takati taenda ikoko paakanoshandirwa muprofita iye akatsanangura uyo ane zvinomuteverawo asi mweya uripo apa ndewenyonganiso. Sabhuku muri kuzvinzwa here kuti mweya uri apa ndewenyonganiso ane zvinomuteverawo. Vakaita minamato yavo baba vacho vakapihwa gate ravo vakaiye akadiro vakapihwa dombo vakanesa mumba kwavo ndo patakadzoka naye. Aya ndopandakati kozvino ipapa pari kuti kudiko inini ndanyangadzirwei munyika ndanyangadzazvinhu. Sabhuku tiri kubatana zvakanaka. Ndati mwana uyu zvinotoprovwa mambo ndio vachazvitsvaga kuti zvichaitwa sei kuti ubatike kuti mweya uyu uri pane mwana uyu ndowechokwadi here kana kuti ndomanyepo. Vozi vazana vamwe vanhu vanoda kuita masaramusi ekuti ndakusvikirwa kana kuti ndine mweya iri feki. Musuya musikana weya apa ndakamuti wekachira wedu ndakati tipe unokachira kachitiona kuti tinoone chii chandakaona. Hapana chandinoona kana kudedera handiti ndo zvakafanana nepapa. Handisi kuti mwana uyo ane mweya kana kuti haana asi dai mambo vatigona kutibatsira nevanozivawo kuti kana mweya uripo zveshuwa unouya unobudiswa otaura hama dzake dzichinzwa. Ndazvinzwa
ndaona wakasimudza ruoko kutaura chinhu. Pamusoro channel ndakuzwa kare. Uchidzokera kuna vasabhuku ndimakanga muri vapepi veuyu akutaura kuti zvaitaurwa ini handaizvinzwa handaizviziva. Saka mubvunzo wangu uri kuti kutaurika kwaita muromo wake waitamba here, mazwi aibuda ari pamuromo pake here. Ukunje aitaura. Saka mambo muchidimbu uyu achataurana nezvaimutaurisa kuseri, asi muromo wake ndowakananga varume. Saka uyu akananga varume ndaachipruvha kuti varume. Pamusoro iri nanga. Nhau idzi munguva dzikaite dzechokwadi. Imwe nguva ava vanogona kutadza kuti zvitaure. Nekuda kwokuti kumuprofita iyeyo akati ndakuita kuti zvekutaura izvi kubva nhasi zvibva zvapera. Asina kuti kupai dombo rekunamata ramunofanira kuti miri ndinaro kumba inini ndozotera ikoko. Saka vapiwa dombo ravakaenda naro pamba paamai vavo ava. Amai vakazoona zinyoka mumba. Vakati pamumba hakuchagarika nokuda kwedombo rarikaenda sei randikapiwa. Saka ndaakuenda kuchivhu netsoka. Tova vakatoenda. Vanhu vanosvika pano nhasi. Unoona vakagorira riko vasvika pano chi nhasi. Alright, taura. Pamusoro ichangamiri. Ini ndaitongofunga kuti dai muprofita atongoshedzwa auya pano. Zvidhoma zvotongoshedzwa pano zvotaura. Uyezve tina bhishopi vedu varimo munomu vanokwanisa kutibatsirawo panyaya idzi. Zvakanaka. Tinishedzerawo mai vamusikana witness mai vari Kudoti nditaure nezvakaita. Taura. Ini ndaiva kumba kwangu. Ndanga ndiri kumba kwangu ndakangozoona mukwasha wouya. Ongomutsa mukomana wandandina ndonzo waenda naye. Saka mukwasha akazorotuma mwana wake kasikana soka. Ndaweza hapo. Kumbaenda kuda ndaenda mukatava mashoka ari pacho. Asikuti. Saka ini pandakasvika ndakandichinangana nemwana wangu ndibvunza kuti nhai iwe chiko chaitika uya asati apindura tingotaura nemhiko dzake murume wacho dhewo akatanga kunditi ga zvikanzi uri kuti chiko chaitika chei iwe hauzvizivi here seke musatani kumanikwamataba kutora nyama yako unodyira kumba kwako murume wacho saka ndambopindura kana kuti ndati ndataura nemwana wangu andi saka paakangozodaro kundituka kudaro ndakangozomukuwasha andituka ndakangozonyarara handa zvandakataura uye akapaparika nemhiko dzandeekwa ningi ndichingoteerera masure ndobva mhepo dziya dzanopera ndomba ndadzokangu sei ndomba ndati tagara mhepo dziya dzati gare hanzi dzabatazve ndomba ndati regai ndinoona kuti chii chiri kuitika ndomba zvanzi ndiri kutombokona iwe unoroya iwewe uedhina iwe hatitombokuti edhina ndotokuti pfuma zita rebasa unoroya namai mutsigiri nemwana wako opareta nemwana wako aruramai iwewe nazvanzi yako masanga une zvidhoma zvako zvinogara mugumbo ukamira kwaunoita ikoko zvidhoma zvako zvinogara mugumbo mako ndateerwa ndagara ndangogara mugumba kwangu tagara zvandishakira maimutsigiriwe akabvapo ndakatuma kazukuru kangu kutuwa kuna maimutsigiriwa kana ndichinyepa vanondipokore maimutsigiri nhau iri pano yabuda kumwana wangu ungazongana makona handi ari kupopota zvanzi tiri varume iwe neni zvanzi tine zvidhoma ini zvangu zvinotogara mugumbo rangu zvandiri kukamira kudai zvidhoma zvirimo mugumbo ndomva maimutsigiri nomba vaenda kumba kwavo ndazoti hangu mangwana ndazoona maimutsigiri vaivauya mbuya musati mazofunga kuti aina handiro zvandofunga sokuti ndiinde kwasabhuka handina kana kandinobata handina maimutsigiri hamene iwe kuti wafunge zvikanza ndichafunga zvandofunga asi zvanzi
na sabhu ya kwete sabhu ndo kuti nani anzangu ndakanga rostara zvanzi uyai ndokumva ndaenda munun'una waiva vasabhu ndomva ndabira pakanzi ambuya nhau yenyu ndaitsveta kwasabhuku ndaenda nayo ndingoinzanisa wase zvanzi nasabhuku nyangwe dei musina nechamwe nacho svikai 10 ndingomva mashoko acho kuti zviri kuti kudii ndobva pavakazoti pazuva pandakazoti tichipuwa zuva mwana wangu achibva asvikawo mukomana kati nyaya yenyu pano isu tataringa kuti titore murwere wedu tiinde naye kunodii kunarapisa kati ini nyaya yangu yanga yakuna sabhuku saka sabhuku vanditi zuva ranhasi ndo ratiri kuenda kungonoinzanzwa chete chi nyaya dzacho idzodzo kwasabhuku kwedu taenda tanosvika tagara watanga tazere vanhu uri muroyi une zvidhoma zvako iwe nauparicha wako namai wako namai musigiri namasanga wako zvidhoma zvako zvinogara mugumba zvino ndirigaisa kumba kwangu hauzi kumbopera 2 days unenge waryiwa nezvidhoma zvako iwewe pumai iwewe kuti ndichipindura kati vanyarara nyaya yenyu iri kuwasha iwe unonzvitsika panogara inini Edina Nira famba Edina Munena Edina Nira makore mangai amaiwe tara yanyama andichamazivishi amene mukoma wangu kana achimaziva takazvarwa amene usati pabhugina alright zvakanaka uyu mukwasha wenyu pakauya kutanga kutukai akambotukana naye kumashure ndini takatoshandisika musiwo saka muri kureva kuti zvidhoma ndo zvanga zvakupawo mazvikunouri kuda zvazvabuda zvokumukwasha zvanga zvabuda kuti mukwasha sekuti matukiro akanditi kana nanhasi imimi makambona mukwasha wenya ichisvikirwa handine amuna kobva makazwa akutaura mazuva aya makatoti ndakati vasvikirwa vese vaona inini muroi wauya saka vese vadini sekuti uyu wakazonditi kuseke musatanyiko pamata pakutora nyama yako unodyira kumba kwako handiri kuiona pano sumudza unodyira kumba kwako izvezvi mwana wazvinzi zvakakubata zvakakubata pazvaitaurwa izvi handisi kutombozviziva hausi kutongozviziva asimuziva tichichaitoitinepaa kuti kutoti amai vatokunyepera ava vakadzi amai vafa kutoti vatokunyepera kuti ndakavatuga amai uyu ndiye endareta mwana wenyu chaiye wangu wakabva muudzei kuti endareta wakandituka areta wakandituka uruti kudii muudzei futi areta wakandituka chakabiri ndiri kureva kuti mwana uyu nemurume wake vava rimwe chete vane mazwi avo vanogara pasi vachitaura nezvamai vake ezvamai vake uyu handisi kutobvuma kuti hapana mweya asi kuti zvinhu zvavakaita vakazvipurana vakatoshaudha amai nhasi nyaya yokuti vatuka mai inhau yakutovaremera but chokwadi ndechekuti kutaura vakataura zvisina basa ende vakananga amai uroi ende vaitaura mazwi futi asina kunaka wakaberekerwa mukadzi nemukwasho wacho futi akaratidza kusakwana kutukirira kutaura mazwi akaipa kuna ambuya alright titaura pamusoro changamiri ini maonera ndaita panhau iyi paratidzwa kuti mukwasha ndiye akataura iye panyama yake
akunanga ambuya pamazwi akanga achitaurwa nemhepo. Munhu kana aine mhepo akabatwa nezvinhu, iye haazive zvaari kutaura, anozorondedzerwa nevanhu vanga varipo. Nhau iyi inoda chete vanongobaya mabhatani chete ka mhepo iyo bva yataura tobva tainzwa. Panapa pataurwa kunzi tina pasta panapa. Handiti? Pana pasta avaka votinamatira ka iuye noti muprofiti kwakaendwa. Chokwadi chaicho muprofiti kwakaendwa ka akangovhara muchana kuti avafema zvinge zvinoita mushe so. Ndo nhau iri papa pakangovharwa muchana so. Mune chokwadi here chokuti tikatora mukana wedu wekudaidza muprofita ndipo chokwadi kuti kana zviri izvo zvaitaura papa kuti zvinotaura. Alright. Pamusoro indimire pastor handisi kushandisa panzvimbo isiri kuona kwenyu nemanzwiro amunoita ngoni dzamwari tikatora leta uyu panapa mhepo inouya olokweni vana ava musikana nemurume wacho pane kufamba kwavanoita. Kufamba kwavanoita vatora mashoko achisamusha. Nhau yekunongedzwa mai haisi yavo, inhau yakasiyiwa yarongedzwa nababa vakapfuura. Saka zvakunzi avo nokuti ndoasara mumusha. Touya pamwana uyu akadudza ruviri, akatanga pamhepo akadudza panyama. Mukwasha kuti akanongedzwa kuti pai panyama. Zvabatanidzwa zvavakambofamba vachinzwa nezvazonobuda munguva yokudu zvazvanoparidza kuzata zvine chete. Touya pamudzimai yeyu zvine murume wako kunewo mhepo dzerudzi dziri kuteerera dzanoita kuti panoparwa mhosva vanongedza ana amai. Mhosva yekumukadzi nemhosva yekumurume, nekumurume kwanongedzwa kuti chii? Amai futi. Ndakutenda chakamiri kumanzwiro andiri kubata zvakanaka mumapasi. Uyu mwana uyu ane mhepo yake yekuiteerera ende vane kurangana nemurume wavo. Saka vane kanyaya kokuti kana pane mumwe mupatsanuriri zvake anozotipatsanurirawo zvedu, asi inini ndanga ndati ngavafambe iyeyu nevava nemumwe wacho muprofita wacho vatibuditsire mhepo iyi ibude. Kana isina kubuda zvezvikuda ndatenda asesa nditedzerewo mufakazi murume wacho Amangezi pane kurwara kwaita madzimai venyu munomboonazvowo here kurwara kwavaita kuzove vanonanga mbuya mashoko akaipisisa ekutuka nemiwo zvakare. Ambuya vachangotanga kusvika musha medu vakatanga kuvatuka, asi semunhu mukuru akagona kubva ipapo vakaramba varipo. Asi kuzoti munoumbowo here muchitaurawo chokwadi chamunoziva mange ini ndinopupura kuti dambudziko mumusha mangu hongu ririmo. Ndichatsanangudza mafambiri azvakaita kubva ndichitanga kusangana nechimiro chakadai. Ndinovimba kuti wanga uri musi wechishanu kumatutu kwakuda kunochena. Nendakarara mumba nawadzimai, adzimai vakangopatika vakati mudombo mangu. Saka inini musi ndandaswera ndisiri pamba semurumewo kwakaipa kunzo ndechimboshavashava ndakadzoka manheru. Vana vamasikati vanga vabika sadza nehoho. Saka ini ndakatouyawo ndikawandasirwa sadza roya nehoho vanofanga. Saka tami yakati vadzimai mudombo mangu ndakati ini wamadya uhuma uongorora mushiri kuti hoho arizikanzaukani. Handikafungidziri kuti hoho nekuti nguva yatadya sadza nenguva yandazorwadziwa ineyi pamusoro yasesa mabvunza kuti wakatuka irambuya vako ari kutaura zvisiri
Akutaura ndorore mashure. Wakatuka ya vako. Mukadzi wako akananga vanhongo here vanova mai vake namai vako. Chete ndozvakwete. Alright, ngatidzoke. Ambuya vako ni vati? Ambuya vangu vari kumacheka. Okay. Ambuya vako pavakauya kwako wakavagamuchira nemazoti. Ambuya vangu inini handina kuvagashira kana nezvo. Asi zvakaitika pakasvika ambuya vakawana tsano vachinamatira dhimoni rakabuda richitaura zvaraitaura. Chakatanga kusvika idhimoni here kana kuti ndambuya vako? Idhimoni. Ini ndakazotumira mwana kuti enda kunodedza amai vanzwe zviri kutaurwa nemunhu. Okay. Mwana ndobva amhanya ndokunodedza amai, ndobva amai vauya vakatiwana dhimoni richitotaura. Saka panguva yakabuda dhimoni raiti iwe vanti iwewe ndiwe uri kunditadzisa kudya nyama panapa mukwasha wemasvingo wakaitwa sei? Ini ndichibva ndati haputseki iwe unonditaurira kuti iwewe vanti ndiri kukutadzisa kudya nyama, unondiziva here ndine rudzi newe. Saka dhimoni rakaendera richitaura neni, inini ndairituka. Ndo panguva dzakasvika amai vachibva kunodedzwa nemwana. Amai vachisvika vakaanzwa mashoko, asi zvanga zvisingakwanisi kuti amai nemurwere uyu vanotambirana zvakanaka. Yaitenge senge hondo yaiitika pakati pavo yekuti yatoda mutakanuri futi. Saka iwewe pamazi ndida izvi rako rawakaburitsa uchisanganisa maziso yako namo. Inini mazwi andakataura pakasvika ambuya ndichitukana nemhepo yepanguva yavakasvika. Ndakataura mazwi ekuti mukosho. Kuti chii? Mukosho. Wakanga wakatarisana. Ndaitukana nemhepo iyi ambuya yangu asati vasvika. Saka nguva yavakasvika vakaona mazwi ayo aripo. Wakati mukosho. Mukosho chii? Ndakangotuka ndakagumbuka. Wakabei. Zvinoreva kunobuda nechini. Saka iwewe wanga wakutuka mhepo yakanga ikutuka iwewe. Mhepo yaitonetsana neni ichiti iwewe vanti ndiwo watiri kuda nekuti ndiwo uri kutitadzisa kudya nyama mumusha muno. Ndikati uputseke mhana unganditauriri izvozvo zvekuti ini ndokutadzisa kudya nyama mumusha munomu. Iwewe unoda kuvhima mumusha mangu here? Hauna kutaura manzwi wakavananga? Kwete. Kana kutaura namai handina. Kana ivo tsano vakatanga kunamatira mweya kuti uzobuda ndo vakatanga ndinavo tiri tu kuti tizoda namai vechi3. Saka vari kupi? Vari panza. Iwewe hauna chawakataura? Kwete. Kunze kwemazuva andareva iwayo chana. Ndo handakabudisa. Wataura izwi rimwe chete? Ndo randakataura iroro. Asi uri kuti mazwi akawanda? Handina mazwi akawanda ekuti mazwi zvangu ndekungoti taizopikisana, asi chitutsi chandakatuka ichocho chandapupura pamberi pangu. Ndikumbira kuti pachitutsi chaakataura munhu amai vapo apa yatorera kuti aititaura chii amai kuti aikwanisa kutaura mazwi echitutsi vaya amai vaita sevasvika apo zvaikwanisika kunge achataura mazwi vaya amai vapo ipapo aikwana kuzvidzuka. Ngatinyarareiko. Saka amai tikukundira iwe kuti mutitaurire mazwi akataurwa nemukwasha wenyu ini masvika sokuya kwaita. Mazwi akataura mukwasha wangu zvaari kutaura zvekunyepa ngedikuro ini natuma mwana ndatarirana nemukadzi wakatibuda. Ini ndakatanga kubvunza ndichiti mhepo ndikati chiiko chaitika. Saka iye anga akumira zipabva nomva ati shozhoza uri kuti chiiko chaitika kudika hauzvizivi here iwewe? Putseke mani, hauzvizivi. Tora nyama yako yawaisa musha mangu handidi izvozvo ini. Tora nyama yako unodyira kumba kwako. Satani kunyoko mani pamhata pako. Sumudza nyama yako inde nayo kumba kwako. Zvaari kunyepa kuti ndakazoenda kadai ari kunyepa akatotuka ini.
zvako ndakatuka mhepo kunyepa chete waikazi achindisunudza nyama yako uinde nayo kumba kwako zviri kutaura mbuya wako ari kukunyepera here kana kuti vari kunyepa saka vanakuuya kana vachinoenda pamazwi ndopatiri vari kundinyepera nekuti inini ndiri kuvimba kuti munhu aivepo mai vachizosvika anogonawo kumira nemazwi andakataura kana zvandakataura iye aivepo. Handina kumbosvika kwese ikoko. Hauna kutuka kwawakaita? Ndakatuka changamire mhepo kusvika pamazwi andakasvika. Wo kana mtaura changamire. Hamusi kutaura nomwana wenyu? Ina hangu ndoti mazwi waya ndinombera. Ari kutaura kuti hanzi mwana uya abhuya uyu mukomana aitova muprofiti aitobatsirana nemhepo idzipopota kuti iye kuti ningafunge kuti ane mazwi aanoziva ka haneri kudana wasi anga ari muprofiti anga itorwusana nemhepo iri kudii iri kutaura ini neuyu tisati sina mweya ava vaviri ava vangaiti mhepo nimwe ndikatoti kudai nga iri mweya yese here handizivi. Aiwa mai, ngapochirega kuchirega kuparerera. Uyo aramba kuti haana kutaura kuti haana kutuka. Izwi raataura akati akatuka rimwe chete, handiti? Alright. Saka wapika here ambopika here? Haana kupika. Mupikisei kuti mazwi yake yaari kutaura aya yanogona kuzomusungirira kana ari kunyepa. Ngataure chokwadi. Simudzai ruoko rwenyu rwekuti itai mangezi. Ine mangezi. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi paMwari. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi paMwari. Pamberi pamambo kuti Mwari andisunungure. Pamberi pamambo kuti Mwari andisunungure. Chisaruko pasi. Saka ambuya vapa iwoyo mangezi vakamunyepera kushuwa pamazwi avataura ivo. Pamusoro yamai, ini ndinoona kuti panoitika nyaya pane nyaya dzinongobuda ndisingazivi zvangu kuti matorere munhu anozozviita ndeye anenge akamira sei. Asi chokwadi chacho chinenge chiripo ndechekuti inini mumusha mangu mune dambudziko ririmo. Dambudziko iroro ndiro dambudziko raakupa nhasi kupumhana kuti akandituka akaita so. Asi ini zvangu kutuka ndakatuka dhimoni iroro mazwi andareva ndokubva ndagumira ipapo. Ndamangezi. Tezava kwataura ngari munhu akauya apa arikukurere kurowa unokutukana naye. Ndanga ndichikumbira hongu. Namai mwana wenyu mukomana akanga ari mhepa makatukwa mbombo. Mwana wangu anga asimo. Anga asanga ari mumuzukuru. Mwari kureva kuti tsana iye. Umuzukuru aitandira anga ari ndiye aina materatekera. Saka mudana anokukurere kuti akazwa rushuwa achikutuka ere. Ndisingazivi zvirimwe munhu. Mwe nomwe une pfungwa dzake. Alright, zvakanaka simukai muzukuru ngapi. Ndiye akanamatira. Uyu akatanga kunamatira pakatanga uyu musikana kuita mhepo dzake. Alright, ngawe. Ai vanodaidzwa iro dhabasi. Adodha. Anga. Isari Patrick. Very good. Wakudhara Patrick musariri zviri kuda kuti unoondopika kuti zvauchataura ichokwadi pasina manyeso. Simudza ruoko rwako. Itai musariri. Ini musariri. Ndinovimba kutaura chokwadi pamberi pamambo kuti Mwari andisunungure. Ndinoimba kutaura chokwadi pamberi pamambo kuti Mwari andisunungure. Amen. Amen. Uri muprofita kana kuti uri nanga kana kuti uri mudzimu? Inini ngori munhu akatenda muchechi yemweya. Une chechi yaunotenda imwe inonzi chini? Inonzi Mugodi Apostolic Faith Church. Mugodi. Unogona kududzira mhepo?
izvozvo handingakwanisi asi unobatsira here vanenge vasangana nematambudziko kana zvikangoitikawo ndiri around uchiita unokanganwa here zvaunenge waita paunenge uriwo uchiita? Ndingangoti zvimwe ndinokanganwa bhozi ndisiri panyama. Unenge usiri panyama asi maprofita akati ndivanochengetedza tsananguro mudzimu ndiwo unokanganwa unoda vanozotudikira. Ini ndosaka ndati handisi muprofita. Uri chii? Ndati ndiri munhu wanotenda muchechi yemweya. Unotenda muchechi yemweya. Alright, chititaurira. Ari kupi musikana we? Alright. Tiri kuda ubetsere nawiri munhu. Indira mibvunzo vachabvunzwa neavo. Ndokupai 2 minutes. Saka iwe watinonzani kona? Nonzi Patrick Musari. Patrick, tumukumbira iwewe wafika pamberi paMwari kuti nguva yakasvika mbuya iwe wakanga wari panjiti yakasvika gogo apa zvavakasvika gogo mukuwasha wako akataura mazwi ekuti chii kuna gogo? Mukuwasha haana zvaakataura kuna gogo. Haana kana kutuka? Aituka but aituka mhepo nguva yandainamata. Haana kutuka mbuya? Ndingati tsanangurei zvinodzati panguva yakatanga kuva tete ndakabuda ndaenda kunowana mati atodeza ndasvika ndaya kuwana mati pamusoro setwatsanangura akatuka achiti kudii achituka mhepo ndosaka ndati akatuka achiti kudii ndatiendi papoint akatuka achiti kudii baba ndidai ime mungoita zvamunoita uku ndoku ndochokuita kana muda kutaura munosunza ruoko rwei hamungoita zvomuri padhipu ndotaura pamusoro ndakabva ndatanga kunamatira munhu kwaindinamatira munhu uye akabuda mhepo saka kubuda kwaita mhepo mukwasha mhepo yakabva yatanga kutaura zvezvi mukwasha ichiti iwe mukwasha wakangwarisa iwewe ndokunitasa kudya nyama panapa ndaratidza kudya nyama nekuda kwako iwewe. Saka nguva iyoyo mukwasha akatsamwawo handizivi kutsamwa kwake but akatsamwa kubva atanga kutuka mhepo. Saka nguva yakatuka mhepo ndio nguva yaituka mhepo ndo the same zvekare nguva yakasvika muchembere pasini raiitika. Ndingangoti ndo zvinhu zvakaitika izvozvo panyaya yokutuka. Kuti ane mhepo yakabuda ambuwasha. Mhepo ndainamatira nyini ndo yaitaura mhepo yaitotaura yakabudira pana tete mudzimai wemukwasha ndobva yakabudira ndobva yatanga kutuka mukwasha mhepo. Inini nguva iyoyo ndanga ndaromira ndakutonzi mhepo ndoyange yakutaura saka nguva yaitaura nezvanga zvakuitika zvacho ndakatoona kuti hasisiri nomaoko. Alright mwanangu, ichokwadi iwewe mhepo unogona kuiactivata kuti iuye minamato yako iwewe tikakuti mhepo iyoyo ndiwo wakaenda kunodzikamisa kunodzikamisa pandakatanga kunamata inini wakatangisira papointi ipi kunamata iwewe? Waibetsera mhepo here kana kuti waida kupedza dambudziko? Mina nditsanangure mama. Munhu airwara ndobva ndasvika ndati munhu ari kurwara sezvawakaita izvezvi achirwara ndobva ndatanga kuwanamatira ndakatanga kuwanamatira ndobva wabva tanga kutaura mhepo pavari. Saka iwewe une masimba yekuti ukatanga kunamata mhepo inogona kuuya. Zvakangoitika uri papa. Aiwa atini zvinhu zvinongoita panguva iyoyo tinenge takufamba mune zvinhu apa inini ndiri kuda kuti iwewe
nesimba kumugodhi kuno simba onamata mhepo iuye. Ipapa ndo kana une mweya wacho unofana kudana ndetsiku dzawo mhepo youya yotitaurira mataurira teibvunza kana kuti tedza tairamba panapa mambo aripo isusu tiri ingabvumidzwa kubvunza naye ikogona chitigunamata tiri mupe mukana bvunza mubvundo wako kana zvikanzi mutungamiriri seavarapa vane mudzimu uri pavari obva vaya muprofita obva vanamatira mutungamirira mudzimu obva waenda obva vaitika nyaya seiyi yataitika zvapinda kudare panangwa munhu zvingaitika here kuti mudzimu weudedzwe zvikare iwo wakadziwa teereresa unzwa iwewe mirira uchinzi iwewe ndakubvunza ndikati uri muprofita here ukati ndiri munhu ndizvo paunhu wako uri kumidzimu here kana kuti uri kun'anga here kana kuti uri kuchiprofita? ndinangoti ndinotenda muzvinhu zvemweya zvinhu zvemweya kana satana nemweya kana ngozi futi nemweya. Apa tiri kuda kubetserwa newe nokuti iwe mweya unofamba nemunhu wakazodzwa wakagara pauri unogona kukomanda mweya werima kubva pamwana. Ndizvo kana Mwari anditendera saka Mwari anditendera ndinogona kuzviita. Unoita sei kuti ndiri kukumbira mambo sekutaura kwamaita pakutanga ngatibvisei dhebhe zhinji chete ipo amai avapfugama apa baba ava vanamate semanamatira vari kuita tida kuona kuti ndozvaari kunzvenga inobuda iyi mhepo inobuda nyaya yatsanangurwa takazofamba ikanorairwa nani takaenda naandofunga wakazofamba iwewe une pfuti yekuraya nyoka woenda nepfuti yako kunotsvaga mumwe mupingi kuti azorova nyoka kuti itize iwe uine pfuti ko iwo ndakukudhauta iwo ndakukahadzika kuti uri wechokwadi here pruvu kuti uri wechokwadi noti kana ndifamba nedare handisi kuda vamwe vari kuya vachinyepa ini ndoda kana wasvika muno saizvozvi ndiye ndakuda ndione mabasa pamusoro iyi mama sezvamunoziva kuti mukereke vanhu vanogoverwa masimba naMwari according nemapirwo anoita Mwari nekutsunga kwavo. Panogona kunge tine maprofita kana 4 asi maprofita 4 pane muprofita anenge achiprofitisa kudarika vamwe vese zvichienderana nemalevels avo kuti uyo anoprofita zvakati uyo anoprofita ndinzweiwo isusu zvatiri kuda panapa muvanhu vese vari muno tiri kuda anoti simba rekunamata kana rekuomberera kana remadaidziro mhepo iyi ibude mweya uitese tusvike kana amai zvatakuita mazvoni unechatipisa ane chatipisa here hapana handii unotedza here kuti
Ndazvibvunzira kuti vanozoti makatiita zvisizvo ngavaite murume wenyu ari muno itapo ungatidira mvura kandigo nasanditauri tiripo pano padara nditauri aiwe gumbo rangu maiwe ndatauri pamukurukuta muchandikuvadzisa ndonzi ndotaureko pane vanhu nani mai vake kayeyo mai vake mama taura chokwadi edharapo watiwe watumwana edi bata edi yakutuma mva kunoku wandiziva ndiri mama ndiwani edinonomuziva mbati ndati mubata ndakuti nongedza bata ndina kuti siya uri kusiyiri ndatiramba wakabata ndiye ndinakutuma ndiye ndinakutuma here vaprofita ndinozotaurawe here iyaripo ndiwani uzapachena mama wada kuziva ndiwani ndanyarine mikonasi mama wanongedza mtu chandazvitangiro chandakanoriportera manitsigiri matinyadzisa makaendera iko kwamambo jesu nhasi pano nhasi ndinogara pami kwesabhuku vari muno sabhuku ndiregererei vachitena varipo nhawe yako wakananga uro yako wakazviitire ndiwani ndinakatedza kutishandisa takatora sketi yaleta yakacheresa fodya tikaireverera tairevere ndini mai vake kaleta ndobva ndaireverera kuti ashaiwe mari ndobvaanzwa munhu akachai ukachira kurutsa usandidira ndozoreswa kutaura sketi yaishaiwa akaziona makuseni manje tatadza kumuuraya kamwanaka kamwanaka kana kanitadzisa kugara pani apa ndadzoka nhasi ndogara sei kwene magendere sabhuku achitenda ndinzwe wangoni sabhuku ndanonyarira kuti vaiwachasa isu zvitomba zvaedna ana chinonzi taurai mwana wake waakaura aine mwana wani chimwe chacho chinonzi waakaura aifofo musikana chaazvitomba napatreka akafa musi unouno murume wake takamufunafuna anga achembera zvake eiite something but patreki wafuka wagumuka kumakora apatogumuka kuti muri kumunyepera kuti ndiyakasiya zvitoma profeti munonyema profeti patreki agumuka kumakuva kuna ngozi tina ngozi hamuna ngozi hatina tarisa kwandiri udza mambo chokwadi kuti zvikwambo zvakondo zvikwambo zvani wakuti zvani zvikwambo zvani matimimu yane zvikwambo ndizvo ane zvidhoma kwete zvipambo zvikwambo nezvidhoma zvakasiyana profeti saka iwewe ndiwani inini ndinonzi edinanira kana kuti pumhai masanga rangu rebasa mai vake iye aleta akatiza pamba pake nyoka here dzake spaisomunamati naprofekubudisa zvimwe zvidhoma kozvikandiro zvakutyisa zvapumuka nyika yese yazara ndaikaimi mune simba profeti munozvibata ende ani mune power ndakuonaika profeti handini matishedza mukati uyai pano mutaure zvamaita ainyepera profeti profeti avaita ndatenda zvakuitawa vakachenjera mfunge
Zai mambo. Iwewe ni wani. Edinanira. Anonzi Edinanira ndiani? Ndiwe Edinanira. Ndine Edina wacho. Wakamboita vana vakafa? Vana vakafa varipo. Vangani? 3. Vanonzi ani nani? Panoti Sekaida Taurai. Asimbara. Iwe. Vana vakafa sei? Vai vakangozi. Kurisana ngikulepo kwa kitabu. Azawadi katika iwo komana uwo akango halawo sina katoboinda ona na baba wake sasa kipite mukomana kachema kati bali Mbira kutaura kaiwe. Saka uri kunozi kutaura iri kunyepa ere kana msaka saka chokwadi chinoti chii imi chinditaurira ichokwadi iri kunyepa imi chinditaurira iwo chokwadi Ngatidai mambo ngatibasane iwewe kana siri chokwadi chokuti ava ndo basa rava nditika inogara pakuva kana variwo Papa taka kutiza nyoka dzake ndo dzari kutiza kana edi wachinyadzisa wachashanda nesu tadza kushanda nesu edi Sei wetu kabika chikafu chaipera pausinganzwisisi. Asi chikafu chaipera. Chikafu chaimoni chitiri hakuna ndikwe mtu wakamuye. Nyoka pakati kuna chitanda chakamu. Makati kuna mkomfuta wenyu mtawe ukatisa na uyakaenda. Toka makaenda. Okay, ndazizwa. Ndiwe nira. Dati iwewe uyu mwana akarwa. Anditi avara mwana iwewe wazosangana nenyoka ndopa waronga rwendo rwekutoenda kupa ukaenda. Ndakaronga rwendo ndakaenda pasabhuira vaugora kozvikupa kuindi kugara ega handisi zvinozoiti handisi obva ndatokumbira sabhuno obva ndatoti edai obva ndazonodzoka pandakudzoka kuna ndikubata zvinoi mainzige vakumama ndaaaichaindisipandenda zvakanaka panhasi nguva ichikutitendedza asi nhau iyi iri kuenda mberi asi pandiri kutaura nemi vanoti muramba unopetewa kana uchiri munyoro muri kunzwa mani kana waoma unoita sei ndati kana waoma unoita sei imimi nhasi uno muri kuramba zvese zviri kuitika pano mati handizvozvo zvinoita vanoramba nokuti tinove varoi chaivo vanoya vatiramba asi kana vazobatwa anenge akutofura ivi manzwa mani ndinoona kumashiroko zvakaitika mudare rino kuna ana mai vairamba asi vakazosvika vega pakuda kuti vatodya zviguru zvevana vavo saka amai itai mubetsero murindei mazvinzwa ndinokupai mazuva musi wa1 Mexico day irikorii musi wa2 March
2025 now inoda kupera. Terera unze ndida kutaura mukana wekuti muzvitaurire ndio wanda kupana, asi mukuwasha wenyu newe nemwana uya kushungurudzika tosangana musi watu pano handiti saka nyoka iri kuma muchaita senani, saka muri kurara kupi, nyoka iri kurara kupi, hamusi kuziva. Ora tamai tazvinzwa, tisumukai muende musi watu tozoita mutambo. Iwe musikana iwe tanzwa kune munhu akasunga ruoko ndiani? Taura ako mwanangu. Watopinda mdada mama. Ini mwana wa mai yangu. Ngao mai wa papa. Mwana wa mwana. Nyaida hizo taratirira. Ancha wangu mashuri asita watu kukumbira mambo kuti. Ndile chikumbiro chekuti pamati mimi ya mzuri itawo watu. Ndile chikumbiro chekuti I try my best. Kuti ndidaidze amai avo iuya amai wani waidadaro vakaenda kuhanzvadzi avo ko vakandifonera hanzvadzi avo ikati kune mhosva wakaenda nehama yangu muprofita edc wati moini ndabva uko kwarari vandakafonera vakauya zvinhu mwana ari kurwara ndo zvandakandafambira saka ndaive neitesheni yekosvika ndichitora hanzvadzi yangu chinorapisa zvamaenda ndisine nazvo chero dei zvaitaura ndakazvinzwa ati ndiri mwana hapana zvindaigona kuti ndiite sei fiti. Saka ndakazosvika kune dare kwasabhusi mangwana kune dare ndo zvakazoita kuti nyaya izosvika paika ndobva ndati aina ndisingaizi kune dare kanzi no kune dare tiinda kudare ndobva ndenda kudare sabhuku ndomba vati no ini kana kuvhireji mamwe abatwa munhu akadai ndokuda kuti ndifambe naye kana achirambiswa zvirapwa zvopfuura mune mari here mukomana yekuti haikotikari tifambe nevanhu ndikati yesi ndobva zvaitwa saizvozvo. Saka nyaya iripo ndeyekukumbira mambo kuti ndichaturaya mavhesi kuti hama yavo iuye ndobva nenyaya yangu chete tireri zvangu ndisipo ndokuna kutauya bosi ndanyaya maapo ikavo asi ndo zvanongokumbira kuti danzvadzi yacho oro munin'ina wacho kana vachiaa kana homu yangu yaiko zvakanaka iwe uri chichama ndiri mwana wavo chiteerera uchinzwa panoitika nhau dzakafanana neidzi varoora vana kana vanangana uroyi uri kupanzwisa panochivabereki vavo ndio vanenge varipo uri kupanzwisa nokuti kana akabatwa uyu nemhosva yeuroyi uroyi unokwanisa kunzi unokwanisa kubva mudzinza mumhuri yekwavo kana kuti iyega kanozvirombera ega uri kupanzwisa anosangana nemutongo. Saka apa uyu akaenda akatenga samoni kuti yakanongedzwa. Saka apanenge pari kudiwa kuti pave panochenurwa. Saka pakuchenurwa pakwapeni panenge pachida vabereki vavo vanenge varipo. Saka iwewe wati ava ndimai vako okay, asi baba wako kana variko right, asara sekuru asara wekurudzi rwamai vako ndiani? mai kuna hanzvadzi dzavo
ya ndizo dzinofange dziripo dzinofange dziripo nokuti akabatwa nemhosva uyu ndio vanofanira kutoenda vakumbetsera kuripa nokuti mhosva ikudzinza rekweni rekwavo saka tozoona namai mauya munoya nevabereki venyu ndati ini enda unoita tiri kuitira mufambiro wenhau nokuti kuchivanhu unokwanisa kuzoti ndakaendeswa kunobiswa zvipo zvangu zvezvidhoma yes saka enda kana varivo vakakupa vanouya Prophet, imimiwo ndini wacho makataurwa kuti murimo mukati munoroya pamwe chete saka muchauyawo nevabereki venyu mouya anditi nawo aina kupera iwewe musikana iwewe unozouya uya worwarira muti changamire ndinoda kutenda profeti ndichiti profeti pane nhasi zororai basa renyu richiripo tichauya pechipiri tipinde tese tichikuonai musatete zvamunenge matumwa rimwe aita aise kudaro kana ndikatumwa zvino kwamuri imimi ndogona kukuitaiwo futi pane nhasi tinokutendai zororai nepo dzachoka tichizororai alright next case vanozivana vese navemutsigiri vanozivana mazuva yapera yaoa ndovanekorera zvokuti tishanda katoenda masabu